Mangombe enia. Ndiri pano. Ndimi. Ute. Munotisimudze izwi mai wangu kana maakutaura. Ndidini. Ketero Sifas. Pano. Kuchangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu. United States dollars neita 290 yavakakwereta. Uye ne 4 bags the fertilizer dzekubhadhara munda wawairima. Nanembo dzako chitupa mari dara kutaura izvozvo ndi enia taurira kuna Sifas. Titaure kuti zvakafamba sei mbuya? Makagara ini? Ndiri kuti mwana uyu ndakamuona ari kuchema pamusoro pemari. Inini ndinorangarira zuva reSaturday ndakanga ndiri kubva kumba. Ndoone mwana uri kunze kwemusha ndozouri kutaura. Ndasvika ndinoti iniko mwanangu? Zvikazi maiyo mufundisi wanditaure kuti ende kwaMutare wotora mufundisi uende ku13 wotore magwere ari ikoko atakamuchingamidzira uye nawo ipi kuchechi kwaudzi uri musi weSondo. Hino mari handina inotaiwa bamwanangu ndine kamari kendina kari kumba asi ngeke umwewo wakandibatisa hambai kwabva taenda tese kumba. Ndio kwabva ndasvika mumba kwabva ndapinda mumba mwangu iye woende mukicheni ndosvike mubedroom ndotora mari yangu yanga iri pakahengechi. Kwabva ndadini kwabva ndasvika ndomupa akagara pasitupu ndikati chierenga utoreyo uri kuda. Mwana wakavhura akaerenga ndio paakatanga wati maiyo inini ndakutotora yese ndatora yese ndingozotaure kuchechi. Inoti zvakadini mwanangu tora hako sezvo wazvo. Ndiye mwanangu wakatora mari kwakuenda. Mari 190. 190. Ehe. Ita sei. Ndataura mari yokuti zvinoita zvechibuda. 190. 190 ndiyo yanga nemakumi mapfumbamwe emadhora ekuAmerica. Mera. Muchazva gore rachozve. Ndiye kwakubva tadini ndaparadzana nemwana wangu takabva takwira tese futi. Kwakuchopangana naamai wake kuti tofamba sei kuenda kwaodzi kubig sand. Alright. Ichechiruzi ndaibve kunyamajura kudzike kwaodzi. Ndikati chechi yacho inonzani? Chechi sangano racho. ZAOGA. Kwabva tadini taenda iyo akasara. Saka iyo akazouya Sondo tata muchechi. Saka chechi yeduyo ine madhoo mairi guru iri doko. Iyi ndakatakatogara pana. Iye wabva asvika. Maiyo ndatouya mwafambe zvakanaka kuti ndafambe zvakanaka. Mari iya yasara. Ndikati ndoseenzesa. Ndikati seenzesa hako kuti ndichamupindura kuti iye watora ese. Ndikati seenzesa wakabva apfuurira kwabva aende kubhenji kune mukadzi wake mukati kwakogara. Takapedze chechi. Tapedze chechi ndakuchibuda ndaifamba netsoka kuenda kwedu. Saka muroora wakandiembera mbuya wembuya mwaita henyu. Ndikati inyi zvikozi mari tanga tisina nechiro taisa ndeiyo muchechimo zvinodiwa. Hino asi yangu ndasara nedhora. Asi iye yake wadini wapedzere muchechi. Yangu ndasara nedhora rekuti ndotenga muriwo. Zvakanaka kwabva taenda kumba. Tasvika panyamatsine ndo paakatenge utu tunosungwe muhuro totwakatenga. Muri kuzvizwa? Tunosungwe muhuro totwakatenga. Kwabva taenda kumba. Iye uzoende kwake ini ndoende kwangu. Kwakutogara hedu. Kwakusondoenda kuchechi. Ndichazwa mwana wangu uchataura kuchechi kuti vanhu
ndakazopiwa mari kwamhaiyo iyo, hakuna kugara, hakuna kuzodzimara. Ndakubvunza, mwanangu iwe mari yazve handiti ndakataura kuti mari ngeumwe. Mariyo inodiwa. Kwakutogara tiri kundobvunzana kusine kugara. Ari kundisereredza. Tiye apedze kudaro kwakuzorimenyi kwazi mhaiyo ndauya. Mariya asati yabhadharake. Mhaiyo ndauya, nodei kwazi node pekurime fosha. Noti zvakadini? Zvakanaka mwanangu. Rima hako kwazi ndinomupe mabhegi aya 4. Asi wazouya akati mhaiyo ndomupe 3. Ndikati aiwa zvese zvakadini? Zvakandonaka. 3yo wakarima echibva andipa 2. Wakandipe 2 atengese fosha. Rimwe iri akati rimwe racho mari yacho aisazoita baba ngoti ndazotumire hanzva dzibocho ngoti wanga akauye kurimawo kuno ino fosha achanga isine fertilizer. Zvino kamari kacho kanyaya kudzika. Kanga ndazorimazve noti zvakadini? Zvakanaka mwanangu. Wakarima futi. Arime kudaro. Watengesa. Ndichaona munhu. Apasisi. Iya. Ndozozwe mukadzi wacho. Hatotizo. Uchitize kumunda kwa. Inota zvakanaka. Wakachizouye kumba. Ari kufambira. Wabva tabvunzana. Mari yazve mwanangu. Unoti mari mari yakabuda mhaiyo. Asi ndakabhadhare maini. Ndiyo ndakapa. Upe mari yandakarime mumunda mwenyu kuti atenge marata. Ngekuti mainini wanga akude kukuhumure umba yakastenda kuende pamwe. Hino ndiye ndakapa. Mhaiyo ndichadini kana ndarima. Noti zvakadini hazvo mwanangu. Ine handisei kuziva kuti unondipandukira ba. Ndikati aiwa mwanangu zvakanaka. Ndiye paya wabva adini. Wana wabva wazouya. Wana wake watume wana virusei. Warima wana wake iyewo. Wana wake kutorima kwazi hunde mhaiyo wese nomukadzi wake. Wapupura chindipei mari yangu ndakachaja iyoyo manje. Ndikati ndirude 100 murupaswa, ndirude 100 iyo iya hazo kuzochaja. Ndiri ndakati node 100. Saka mwanzwe mariyo yakwira hapo kuti 290 mazwa. Mari yakuchabuda hakuna. Mai wacho ndichati ndaenda kochinja ngekuti ndiye waienda kotengesa. Iye waindinyepera kuti techitaura ngemukadzi wake. Asi mhiripiri wakarima. Kanya kumbondipawo nese ndikanya kutombotenge shuka kuti mhaiya utambira iwo shuka. Kana kanyasipo hapana. Kuite kuti katatu kurime fosha. Mhiripiri yechifo. Chindipa hapa. Zvino badza rangu ndomupe mapadza 3. Chendo ndiisire mukura. Rimwe iri unopa maikuru mhaiyo wawo. Aka kadoko wozondipa neiri. Ewo watsetsa wandipa kadoko maikuru wapiwe rake. Guru rangu ro wabati nyena naro azi kuzondipa. Badza rangu zve sututu. Kurima kuri kuite mumunda. Akachizokwira nacho. Nebhiro. Ndikati ndauya mwanangu we. Chinyorere mari yangu. Unozokanganwa. Wakaramba. Ewo ndikati zvakanaka. Ndabva ndadzoka. Igore rimwe ndiri kundodaro ndauya. Ndikati chidini uyawo ndirimirewo payadhi pangu. Wakasimuka. Akati inini handichafambida. Taurira wana wacho. Inini handichafambida. Pori wakupinda mumba. Ini sare ndakandogara. Ndagara. Maikuru wakati uruzviona. Hambokupi. Ndikati waramba zvokundirimira. Ndagara.
Ndikati kabva chindipe mari yangu yehuni $20, chindipe mari yangu yehuni. Ndichamupa maiyo. Kwakuzondipa gore rape iro riri $10, kwakusara $10. Hai, ndagara paya. Noti mwana uri kuramba ari kudai. Kuzoti mai kuru wangu ndaimugeza maiyo wake ndichibate tsvina yake asi wakaramba kuchindipe zviro zvangu. Ndo paazotanga kundipandukira muna January wondipandukira ndasvika ndikati ndauya mwanangu. Ndakudawo ini zviro zvangu. Ndakamusvikira ndodomuite mufananidzo wakandikwanisa kuti ndizosvike kwamambo uno ndanga ndisikakuzivi. Ndakasvika iye akagara pasi inene ndikati kwakugare pasitubu pana. Iye wakagara pasi akachitsamire situbu. Ndikati mwanangu we ndanga ndaurira kuti undipawo zviro zvangu wari wese nomukadzi wangu. Uchindipe zviro zvangu kwazi ini ndikati ndikuda mari yangu. Zvese uchindirongedzera. Iye ndio paakatanga kuda. Pakobana ipo. Wanga akagara kuda. Pandazoti panode mari yangu. Mukadzi wacho akamira. Iye wanga akagara ndakagara kuno. Kwazi ndiri kuti enda womangara. Enda wakundipfana. Enda wakutenda. Wese nemukadzi wacho wakuite madhongi. Enda wamangare kwa munyengwa kwako. Enda. Ini ndabva ndasimuka iye wakutendera kodondipfana kudari ndakagara. Ini kwabva ndasimuka. Ndikati iwewe ita chindipfana ndakamira ndinase kubva ndakadai. Kundipfanire mari yangu ere nekurima kwawakaita kumunda kwangu. Nhasi uno wakundirambira ngekuziva kuti maiyo wafa. Alright. Ndabva ndabudisana panze tiri kundopopotedzana. Ndikati mwanangu uchachinditaurire kwendiri koomangara. Wakaramba akanyarara. Asi apa wanga ari kutaura wese nemukadzi wari kundipfana wese nemukadzi wacho kuti enda wamangare. Mari yangu munayo. Asi ndaimupa mari yangu ndakainyorera zvirimo mariyo. Izvozvi wakazondipe $10 wasara ne$10 yehuni ndiyo yasara nayo. Une tambo yemombe. Mwana wake wakatore tambo ari kusunga. Iyazve mbuya kwazi mbuya tatore tambo yenyu kuti tisunge mombe yataise apa iyi. Iri kurwara tabva nayo haichafambi. Inotode kodini? Tichiisunge tikwekweredza wakatora wakaenda. Ndizotera mazuva tambo yangu zve mwana akati mukorore wenyu aripo kuti adairo kuramba haachadai. Tambo yangu haasaidai. Hino saka takachizoti taenda kuchechi totaurirana. Kuchechi vanoti mbuya imwimwe chimudzikisirai mwana wenyu. Mwana wangu pakudini kwazimudzikisirei muchiite munoona. Ndikati asi inene ndakabvise mari kutsvakire munhu uya wandanga ndakachengetere mari yake. Ndikati ndanga ndambobvuma wabereki. Ndikati alright. Nikabva ngachindipa hake 100 muruzwa. Iye manje tasvika kumba wakuchindinyaya kutaura kuti wekuchechi waitire save inini asi iye mari yangu ndiye wanga ainayo. Inini handine mari yake ba. Mari yake ndakakwerete $20 ndiri kuenda kunhamo. Ndakamudzokesera 20 yusa. Ndakati uya wandipfuririre umba yangu. Ndikamupa $25 asi iye aine zvangu. Panzvimbo
ipo baba hazi kundidini baba ndakampe 25 dola ndiye ndakampa yekupfurira wakatema huni kumunda ndikati huni dzawatema ngorongani mwana wakati 5 iye baba uya 6 murupona kundondibira ndikati hazvisinei hino pa 6 papa iwewe inini pa 6 apa ndochiti 25 huni ngoro idzi mbiri idzi chisiki inini ndochisara nei nedo ne5 dola munasopa bata mosara ne5 dola wana waya wakazouya watuma endai moti kuna mbuya huni ndikati endai mundoteme kumunda waenda kootema toya mwakateme ngani kwazi takateme 3 ndikati yabva yabatana ne5 yangu iya kuite 20 anditi yabva yabuda 20 saka ipo baba pa 20 baba ndiye ndakachizotora manje iyo 20 yacho ndakatore 10 dola wasara ne10 dola yehuni mwana wangu ndaimutengere zvekutsike mumakumbo uyu asi yaane chakati huku ndichimupa yekumupawo kuti mwanangu wemukadzi uri kuti haunawo cheuyi nacho ndikabate tseke sengu ndikamupa asi nhasi ndakaona kundiuraya kunditeta ukama wenyu wakamira sei ukama wenyu wakamira sei ukama hwacho hwakamira pekuti mai wake ishumba inini ndiri shumba mazviona iye mai kuruyu wakaroorwa nesoko inini murume wangu isoko ndio pakauye ukama hwedu koya iyo mari yamuta unzwa munenge mapinda mumazhizha akawanda makamupa rini amaiwe hurumende yakatanga achikutonga ichi mari yekuti imimi mukandipe dhora mukazoonawo dhora reyusa modini mondipa zvichikuzvidzana gore rachoro ndiro gore rauye kukana kuya kwakamboitwa kuya ndiro gore racho gore rakauye uyu wakanga akude kupandukira sekuru muri pazuva rawana baba wangu ndiro gore racho ndiro gore racho usai kuchaziva hangu andaiziva kuti mwana wangu ungondipandukira ndakanyorera pasi hino ndiye uti mwana wangu kumutengere hwakwata asisine chokufamba nacho anditauri makuhwa pachena asi iye ndochaka ndipaso wako ndikuruka kunditsvitsa uno kwamakoni ngezvinhu zvandaimuponesa kumupe masaki emagwere wana baba nyangwisa musasame kuti kwazi munhu unourawa ndiyani unourawa ngewake kumupe masaki emagwere uyu uri pano chinaiti hu kuteerera chififiti hu uyu uri pano kuti aponese nhuri yake asi nhasi wandipandukira kunditsvitse uno toendepi kwasekuru ndo pandakazoende kwasekuru munyengwa muchizwa mai ndakude kuti taenda kotaura ishe woye ndiyo nyaya iri pano kwasekuru munyengwa kwasho kwakuchotaura mataurira ndaita pano unoti zvakanaka inosaka nyaya yenyu tozomutonga musi wa7 August inoti zvakadii zvakanaka wanga uri musi weSondo ndikati zvakanaka saka manje hatichazivo iye wabva aende kumapurisa wobva achiti chipiri ndio chaakaende kumapurisa wanga ari musi wa3 4 chingani 4 chitatu wabva auya mupurisa mumanheru kune mapurisa anotitumwa mausiku kuzoendawo ifa mbiri mbuyayo ikaenda yona mupurisa wakauya mumanheru noti ndauya
inini ndauye kuti nditaure kuti kwazi munodiwa kwaudzi ndanyangadzenyi kwazi kwazi uyai kuno ipi kwazi kuna reno uriyo umamisha ndikati auna tsamba ba wanga uri mupurisa wandipe tsamba ndaziyo kuti shuwa ndinomuka ndichienda wakabva aenda ndobva tati china ichi handizi kuzoenda iye wobva auya futi Friday yanga chiri chingani 4 ndizvoka nokuti 5 yanga iri 5 Friday 6 Saturday ya auya mwabatawo mabhi yanguyo 5 yo saka wakabva auya futi mupurisa uya manheru echishanu wabva auya akati ndauya kwazi muri udiwa kune tsamba yenyu iripi iri uko kumapurisa kwazi uyai kwaudzi ndikati inene naenda kwaudzi mari yacho ndinayo here yekuende kwaudzi ndanyangadzenyi wadikani we ndakasimuka ndikati hayi pamusoro ana baba ndakasimuka ndikati haikona kundenderedza wamwe haikona kundundurudza wamwe kundundurudza ndikamutambira iye wakanga atumwa wachoyo kwazi mupurisa ndikati iwe unoite mupurisa wekuuya usiku wadini kuuyawo kwakachena ndio pakazozwa wemumisha manje kuti ambuya mang'ombe apa chinyi chamusvikira ndikati ndakusungwa wanhu we ngemunda wangu nemunhu nemwana wangu wakundisungisa zvakandine ndio zvakandiita kuuya mausiku mupurisa wacho. Nyaya yamamafirwa ngechi nyaya yamapurisa uyu ndiyo akachiendawo zvekumapurisa uchondimangarira zvaakamangara zvacho handichazivi kuti waitaure kuti inini ndakarambe kuenda ndikati inini handiuye ndiyo kumapurisayo iye mupurisayo wopanana neuyu watumwayo taura naye mbuya wacho ndikati handine mariba yekuende kwaodzi kanga ndazoite mare ndinouyayo foni yake yabva yadone mare ndio kapereresa ngwana murupasa ini kwakusara muchiona iye manje ndikati kundisungire munda wangu here ndizvo zvemunoita here iwe watumwa wacho unotumwa kuzi enda nyangusa kwanga kuri kutipana wega murupasa ini ndakazoataurire nyaya kuti inini saka ndisaenda kutaurire iye mupuriso ndikati saka ndisakaenda kwazi mukire kwenda utangirire wana wechikoro iwe uende mberi uende kune mupuriso wacho ndabva ndamutaurira ndikati iwewe takabva kumwe unoziye kuti kuna dambudzo wakadaidzirwa kuzi uya utambire tsamba yako mwana wakadzoka jaha akatambira tsamba wakatambira ichibvaurawo saka imwe muri kudondiuraya imwe tsamba yacho iri yemupurisa handiendi ndiyo kwandakaenda kwashe kwakuchitaura ishewe ndiyo nyaya yayo ishe ndiyo kuchizomuti kumutaurira uya kuno wamusi wesundu ndakazoendayo zikazi uya kuno iye wakaramba manje usho inene ndakaenda namai wangu wakanga atondifambirawo kwakuchita mwanangu auende wega hangaitese ndio kuchosvika umwe anyoripe ndikati ndafunga kuti wauya fonayo wobva asimuka wofona akati handiuyiyoba uya zvetizwe akati yangu nyaya iri kumapurisa aitongwe kwamunyenga ndiye mwana wangu uyu haikona umweba ndiyo handitongwe ndiwe inotongwe kumapurisa wakaramba kuuya kuti tienzanisu kwanga kusude kotemana wakaramba kwazi node kwende kumapurisa ndiyo kwakutodzokera saka takachizouya wokomangara kuti wati we ndio zvandaitwawo mundinhunurewo dziori mambo we
Ndinonulewo ndakauya konono. Ndakauya konono. Okay, rudo rwa sifas. Ningabawo nyamusekunyaje. Yeah, kwa. Pamusori chakani. Muna 2006 overseer vekuchechi kwenu tinonamata chechi mwechechi angari kuuya kunya majura kusangana kwere kuzoona kuzotiona saka semasangana ariko takazishandai mahamba isangana inoshanda hamba yakushanda hamba saka muhamba yedu isiso tiri pasitati pasanga rimwe chete makashota hambi kigati mushango mutoleti Ndio shota je? hambi kigati mushonga uyo mutoleti Musanga mutoleti. vakashota hamba yedu apikisiso andika saka sevanotanga tiri pasanga indaka ndatuma kuti ndiende notambira overseer kwa Mutare ngati mama ndiri kuenda kwa Mutare asi takashota hamba hambiki muongo yedu azvinetsiba uya ndine mari yandinayo kumba kwabutaenda kumba akandipa mari yekunotenga hambiki gati. It was $5 mari yekunotenga hambiki gati. Ndikabva ndaenda ndikatenga hambiki gati ndikadzokera nemari yacho ndikauya ndatosvika kwautsi ndikati mama ndatenga pasara chechi kabva ndaizva sendi yacho hapana zvinhu zvida kubhadhara ndati pane lavhofarei zvachibva mangobhadhara muzongondipa yakabhadhara kabva ndati ndinobhadhara kwabva taenda mistake yendinobvuma yandakaita ndakanonoka kuziisa chechi because that money yaifanira kubhadhara ngewandi kuchechi ndiko yaifanira kubhadhara saka tanonoka kudai ndakazoti mama mari iyoyo musasa ngachirege kuti chaita mungwe kushanda $5 yekubhadhara kuchechi ini ndichakupai mari yacho ini apa andati ndichakupai mari ndakati ndichatsvaga mari chinokupai yobva nanonoka kumupa pakazoenda ndakazotuma mudzimai wangu nemari kuti andomupa achibva ati handiyo mari yangu pa kati mari yemandipa ishoma handiyo mari yangu pa mudzimai bvaazva kuti mama waramba wati mari yacho handiyo kabva ndauya tabva mama kwatasangana mama kati mari yangu handiyo pa mari iyo mukadzi wakauya wakaine $1 ana kuya ni $5 ndakati wera ndakwenda kunomubvunza mudzimai kabva nditaura mudzimai ndakati chienda ni $5 ichi unipa mama though mazuva acho anga ari $10 asi ndakati chimupa $5 mama wachibva waramba kuti aisisemai saka ndakati hazvinetsiba endai unomupa futi imwe chini $5 kabva nemwe $5 vaenda apa akaenda kunotaura neimwe $5 ndipo akasvika achitaura kuti mari yangu isi 190 ndakati mama 190 yekutenga hambi gati mushonga mutereti hambi gati ingaiti 190 kana ndingatora 190 yekuenda kutenga hambi gati zvinoita mazora saka mama vakazoya kumba akasvika kuti mama ndine problem ndikuzo mati ine mari yenyu ya190 yekutenga hambi gati here akati ndiye vakapenga zvisvikani musacho akapenga mumba imomo achida kukurura nemadresi tiri mumba imomo ndipakati ndakwenda kunomangara mama kana kuri kumangara handikurabidziba ende munomangara mama vachibva vabvapo wakabva waenda kunomangara kuchechi waenda kuchechi ndikadaitwa ine kuchechi tikasvika takaiswa pasi mama wakapenga tiri akandiropa mama iri muchechi kuti kuita yake zvari kuita zvisizvo ndimai andigoni kuti makangonyepa muri hazviiti ndimai wangu mazuri akandiroda kuti wana euro chibveya naona aita saukanyi waripo vaikutinise zvizvi ndakarohwa ndimama wakadai ndimakomaitore ndakagara pasofa andina kupindura mwana mufundisi wanga warimo naona euro ukati mama chimbobudai pansi mama anga watorobva mugusa vawasara vabvura pasi zvati euro tiri kuona inini uyu munhu mukuru zvomoita chibvumai kundobhadhara mari hazvina basa dzakawanda bvumai kubhadhara mari idzodzo hazvina basa dzikuwanda kudzakaita ndakati shuwa here $5 ndobhadhara 190 zvikazi no tinotaura nawo mama bva wazomudaidza mama waapika bva wataura naye ndipo akazoti chenga achimupe $100 ndapisa 90 mazvo tiri mushishire kuti tiri kumirira kuti mari iyoyo izotiendesa vakanga yazi musi wa31 July ndipo taifanira kumupa mari yacho 31 July muna June ndaenda kuwa ndibvunzwa ndakutofona mafoni kuti wakudiwa kwaishi wasungwa
Atitanga tatotaurira kuti ndabvuma kunyange zvanga zvisirizo ndandabvuma kuti basa. Saka iyi yakumanga ngeipi futi. Ndipo ndakaza kuti alright. Kuti zviite right. Regai tiende kumapolisi. Zvichikwadi ndakaenda kumapolisi. Kwete kunovasungisa, ndakaenda kupublic relationship. Nekuti wakatidaidza tinogara pasi semhuri sezvo takaita totaurirwa, totsanangurirana zvese katapedza kusanangurira. Zosiya zvanyorwa pasi kuti bada kati tubhadhara. Changa chakundityisa inini. Mama wataura zvakataura. Mari endakavapa iri towards that $5. It's now $15. Yendakavapa. Taenda kuchechi, mama wakasvika karamba kuti $15 ngehuni. Wakasvika ati $15 ngehuni. Asi apo taitaura na mama ndakapfurira mumba vakati chatora mari yehuni yemba tendese huni. Apo wakubata $15 kuti ngehuni. Saka zvinesa. Chicha zonetsa mama wati mfuka titewirira taitana zvakanaka tese na. But andizivi kuti zvazo papa. Zvikuti tisvike pakugenda pakadaro. Ndipo ndakabvunza kuti kwauya tsamba takuye kuno kwa mama. Zvinda basa. Ndi mama wangu. Tinoenda. Ndakatofona kunongo. Taifanira kuya musi wa 11. Ndikafona kunoti sorry ina zvinhu handina mari yebhasi. Tipe rimwe date tobata basi muzotwenda. Saka ndo pane chimire chinyaya. I don't know. Imimi sewakuru semaonero kuti hambike gadi ingazi 190 kana kuti 290 ndakazona yavambe. Zvazobva papi. Mari yemafertilizer kumunda handina kana problem nawo. Handina kana kuti nomborambire kana kuti no problem. Papa muchese ngozi ndikangobhadhara mari achinokwira. Inokwira. Regai tinonyore pasi. Zvinenge kuva mari yoti apa mangwana yakwira. Zvinenge ramba uchikwira. Andi ikangiri $5. From $5 ya 190. 190 iko zviya 290. Saka zvinondityisa kuti manje ndinobhadhara mari isa. Handi tinonyorerana pasi. Zvinoita zvacho tobhadhara. Because if it was $5, wakatitorera ndakawapa $15 already. $15 ndakawapa. Right. Maya wagari ni munhu iri anogara nani? Mbaya munogara nani? Inini nguva yacho ndanga ndiine mujana wangu wandaigara naye. Avo vakomana vangu vari kumabasa kwavo. But tichiona nyaya iyi urikuti iwewe yakatongwa kuchechi. Ende verdict yekuchechi yakaburisa kuti bhadhara mari 100. ndobva mabvumirana. Takatobvumirana kuti ubhadhara 100. Zvichireva kuti nekuti wechechi ndo akatonga nyaya iri kungobva kuitika. Waine mafacts ezvakaitika. Ende wakakubata nemhosva wakati bhadhara mari. Chakaita kuti inini wanditi ndibhadhara mari 190 ngechekuti zvanga zviri kuitika ipapo namama. Vanhu vekuchechi kwati iwewe uri mwana kuna mai avo. Chirega kupikisana nawo. Ndimai. Hakuna munhu anombotonga achiti rega, munhu anotonga nyaya senyaya. Uye vanhu vekuchechi wanzwa kuti mari i190. Wakakuudzai kuti no maya watoda kutaura nawo mari yawandisa. Toda kutaura nawo tiwakumbire. Maya wabva wakumbirwa. Kana zvakadarawo chikumbirai chimudzikisira ngachindipa 100. iri yekuti wakaona kuti zveshuwa pane mari yakawanda asi wakutotaura kuti aiwa dai zviro chimudzikisirai wakatotendawo kuti anondo semwana wangu ndaakudzikisa mari iyo. Nekuti kuti tichitaure $5 izvi hationi paine chido nekuti zvacho zvakataurwa nechechi yako yaunopinda hauna kana 1 chawakaita. Takanga tiri muprocess takatatura date remusi wa 31 July. Andika mama wakana kunomangara before 31 July. Kundomangara kupi? Wakazonda kunomangara kwa ishi before 31 July.
but iwewe semunhu abhadha aega ungada wakaenda ne100 yacho wakati ishe munhu ndakatongwa ndaandisati ndapi mazuva asanga asati asvika ndokumbirawo kuti mazuva asvike kana kuti ndokumbira kuti ndibva ndangobhadhara nekuti inhau yakatongwa kuchechi kwenyu chechi ikakuona kuti une mhosva ikakuta kuti haano ndichikumbirai mai mwana wenyu chimukumbira kuti adzikise wakadzikisa but zvakadzikiswa zvacho hauna kutoitaona nekuti inyaya ne2006 yavari kutaura kuti nguva yatsvangira iyi ndo yavatotaura ndiyo kuma2006-2008 iko madetails wanawo zvese zvekuti yakaenda kuchechi chechi ikatotonga ikakuona nemhosva nekuti chechi yakatongeka wachine fresh mind wakatsanangura kuchechi chechi ikazvionawo kuti no une mhosva asi sevanhu vesangano chidzikisiranai mai wakabvuma kudzikisa pamusere sangano ndizvo here kuti hambi gati aiwaka iwewe wauda kuweka nekuti iwe arikuta kuti wakatoeka wakati aiwa mwanangu ndichitorako werenga mari utore inondotenga chii zvauri kuda ndokubva waona kuti mari yakawandisa ukati ano ndinoda kuti kutseenisa mari yenyu ndinokudzorerai ndo zvavari kutaura havasi kutaura mushoka ruta kuti wakatotitsesara handina kutora ndekamari izvo akutaura handina kutora ndekamari right iwewe tomboti iwewe mira inzwa muchinda iwe zera rako uri mwana muduku handiti uchiri kusenza poshota $5 muarea menyu muno vanhu vesangano wezera rako unoenda kuna mbuyawo munhu mukuru achembera kundomukumbira $5 yekuti ungatenge chii chakaita kuti uende kuna mbuyawo tiri vanhu vesangano musangano tati mune vanhu vechidiki hopo taishanda tese pamwe chete asi mune vanhu vechidiki hopo ende mari yashota ichimari shomanana ngeye wakaenda kuna mbuya ini ndakanga ndakutogada kwana pakutanga ndirakovasi amazwa pachangu mari yekundinotenga ndati hambi ndasina taitodiscuss namama toenda zvakadaro here mama ati anokuti ine mari yendinakupa uye uzotora mari iwe aiwa uri kutotaura kuti maidiscuss nambuya awo ungada wakaenda kune vamwe zera rako ka wachiri active kana pasina izvo ezvinezi iwe Sifas uramba uchitaura mambo kuti hapiki gadi uramba chikotaura zvehapiki gadi $5 hapiki gadi asi vanhu vekuchechi kwenyu wakazoona kuti hapiki gadi iyoyo wakakumbirira kuna mbuya iye ndiye akandokumbirira noti vanhu vekuchechi wakabvumira iye ndiye akandokumbirira ishe mambo anakonzenswa kuchenjeri naita kurukamaiya hazvitenderi ngavavadzorere mari yavo nemuwandu hwayo ndicho chokwadi chisimba icho vari kuita ichimai unoti mai vachengera vasina chiri pamusoro kutopenga kwamaita ukwa kwakaotoratira kuti ndakatotorerwa mari yangu pamusoro mambo mune zvese vari kuwirirana muni vari kuwirirana masaga efetilizer vari kuwirirana mari kutorwa ichida kuitwa zvino zviro vari kuwirirana chaane uchenjeri hwemumangarirwe iamamwe ino ndiyo mari yakazonzi nambuya anditori 190 yangu nekuda kwokuti yagarisa padayakunindoimangara ndakuimangara ine makosti neinterest kuti ite 290 chechi chibva yachema chema yakumbirwa
uchichemerana nambuya watutsana pa100 100 iyo changamiri mambo ngaaibhadhare momupa nguva yekubhadhara kana nhasi kana mangwana nekukasira kuti yagarisa ari kuda chitsotsi pamberi pechangamiri mambo munhu muzvare pamusoro yechangamiri inenge yakasiyana nezvaurikutaura ini ndine mubvunzo unoti pasta hour muvhileji macho munogara mamawo mumaresettlement ekandikuziva avo are they registered ZAOGA yacho asi ivo mamawo ari kumakongo here kana kuti muzeva nasabu vari kumavhileji resettlement saka avo ari kugarawo muresettlement ngekuti kana zvasvika pakadai panotsvaga zvakawanda kuti nekuda kwekunge vari mubasa rekereke avo mwana wangu pane paakuda kuti chairman headman wenzvimbo iyoyo azive nyaya iyi ndiwo wauya naheadman aripo uyo ane magirazi akadaidzwa kwaheadman akaramba kuenda mirai ndimbomutaurire basa inini ndakabhadhare mukadzi uya wandakati ndine mari ndinayo isi yanguba ngeumwe wakandibatisa hambai ndokupa amunhu saka ndiye ndiri kuti inini ndakazotsvake mari inini yekubhadharani uyu mukadzi uyu muri pazuva ndakabhadhare mukadzi uyu iye uruzviziva ndakamubhadhara munhu wandakataura kuti ndine mari yandakapiwa ngoumwe wakati chimbondibatira saka hambai ndokupa zvaari kuti kwazi takambogarisana tichitaura kunyepa anonzi ane mukadzi iye ndakasvikira anonzi ani mai wakanga wakubatisai mari akusisina ba wainzani wakafakaniwaniwe akusina uchitsotsi chakuita apane hamba baya ari kutaura kandipe mari yako ngandipe 100 yo ndikuona ndida kubvunza baba vakadaidzwa kwaishi mushure mekunge mbuya waenda kotaura kwaishe kuti waenzanisa ndobva wadaidzwa kwaishi uchibva waramba kuti nini kwaisha mushure mekunge waramba kuenda kwaishi uchibva wasimuka kuenda kumapurisa kuti wanoenzaniswa kuti vari kuti handina komhangara wasungureba ndakanomhangara kuti tienzaniswa asi chisha wadaidza wari padhuze naiwo kuti uyai tinzwe nyaya yambuya wakaramba saka ini ndikuona kuti baba apa wari kuda kunzvengawo wechechi pawakataura wakanga watoona chokwadi chekuti baba wani mari yemunhu ndo chokwadi chawakanga watoona saka ini ndikutoti wechechi wakatopa mutombo wekuchangamira nhasi uno wapuhwa mutombo wechibva wauyirirana kuti kupera kwaJulai wari kubhadhara mbuya hawana kuzviita izvozvo vanhu wabva wasimuka kwaendawo nawani kusvika mbuya wazosimuka kuuya kuzomhamhara kuno saka zvechireva kuti zvese ivo haungwasina kana chido chekudati wabhadhari mbuya wamari yavo saka ndinoona baba wavane mhosva yekutoti wakatora mari yamai yavo wakati vanofanira kuvadzosera mari yavo yese nemaposta avo vazoshandisa kuya vanofanira kuvadzosera ndichiungurura nyaya yekubva mbuya vachatanga kupanda kuti dai zvinhu zvikusachechi ndiri kuona kuti baba ava vanoshorana nemadzishe nemasaka vakaenda kumapurisa kwavanoisa kuona kuti mbuya wavasvika mbuya wakaramba ari patswana kwaziva kuti ndina mambo wangu makoni nashe wangu mbuya saka nhasi uno danho rechechi richibva ratoka raona kuti baba wane mhosva baba vafundi zvakare havana kubhadhara vari kungotsika-tsikana nhasi itsotsi rinokuruka chembere naraitsotsi vanofanira kuti abhadhare shungurudza kwaroita baba vanobvuma vakatadza zvagaro batsire kubva kuna mbuya vanozvibvuma here into ezvanombo
Urubundwa. sifa zinorubundwa ini ndanga ndisingaona kuti yanga iri muso tanga tiri kuwirirana sevanhu vamwe chete sechichimu chete chiita zvinhu zviri pamwe chete saka ndaakuzoona kuti yaamhosva iko zvino izvi tapanana asi nguva yese tanga tiri nemama tichishanda tiri pamwe chete tichiwirirana nguva yese taiwirirana even apo takaenda kuchechi hana kuramba kuti mari yataura handibhadhari ndakavuma uyu eni ari kuti mari yaanga inayo anga akachengeteswa noumwe mukadzi akashaya hake asi akazodzoserwa. Imi zvamunoziva mukadzi akadzoserwa mari inhamba yake kare kacho zvamunoziva nini mukadzi iye akadzoserwa mari inhambuya awa chimbondipai kamwe ndimbotaurira kuti mutaurirewo kuti zvaangauya nebhiro wakatambira here ukanyora ipopa chimbomubvunza kuti zvandakatiuya famba nemumwe mubvunza yanga abvunzwa atadza kupindura wakanyora here wakaramba right nemi tobva tatenda uye kamambo panyaya iyi babawo chitsotsi chawakatamba saka wakutoda kutenderedza wanhu wauda kutenderedza dare kutenderedza kuna mambo zvitaurwa namambo kare zvatobasa kare saka iwe uda kuramba uchitenderedza dare hapiki hazvishandi chiro zviri nane kuti iwe uchibhadhara mari zvitaurwa namambo ende ukadaro izvi kutowedzerwa iri kutoita zvatouya chitsotsi chako makapiwa chikafu uchipiwa uchichengetwa uchitengerwa magwada nebhutu uchitengerwa nambuya asi nhasi unokutanga uramba uchinetsa uchikuruka mbuya idzi nokuti ndatinoenda tese kuchechi uchiteedza mune mari saka changamiri zisai nyaya uyazvibhadhari zvepachena unadi kupedzisira ishe ulaita mbuya akasanangura chaizvo zvikurwadza kamosa vakukuwanenda ngurima achirima mari pendaza achipiwa haana kudzora asi achikwereta kuti mari iyi kuna maya haangadzori makore achawandisa daanga ariye kuti mari aikotorwa nomunye kugara makore akadaro dai 10 inonzwa sei ugotadza kuziva kuti ngandidzorere chembere iya namakoresho kubva yanatangirai kusvika nhasi ashamarayo rabhadhara mari yamai akona vaizvachenjeri kuti iye mapurisa ari kuti zvese danzira kuti akuzonandenga naye bhadhara mari yamai ende mapurisa acho mafederazi acho wataura kuti dowirirana uchavabhadhara mafederazi avo zvechokwadi hatina mugaasenzesa munda mavo kuti ari chauwapapana chauwapatanacho kutiratidza kuti iri mwana wakaberekwa nawo semanazamai vaonamai vako hazviratidza kuti mai vakwako ende chiri kuoneka kuti itsotsi tichitarisa mazera ndiye muduku asi ndiye anoenda kundokumbira chembere panze kuti iye achengete chembere ndo pane ukuruku hwacho ipapo ndiye anoenda achindokumbira chembere iye ndiye achiri mwana ano achikusenza achine ropa rinokumhanya asi ndiye anoenda achindokumbira chembere zvichirova kuti musoro wake wakadhanganyika zvichirova kuti musoro make chikuruku chakawanda haana respect nekuti hatina patiri kumboona iye chembere chindomukumbira asi pese ndiye ari kuenda achindokumbira chembere iyo zvichireva kuti zviri kutotaurwa nechembere ichokwadi nekuti hapana patinomuona iye achindobatsira chembere kana kuti achidii asi ndiye anotoenda kundokumbira chembere iyo nekuti anenge ari kuziva kuti wakapata ndikakumbira ende wataura zvinhu zvakawanda zvaasina kudzoka zvakaita tambo yaasina kudzora badza raasina kudzora zvese izvozvo zvinhu zvinoratidza kuti ikuru saka
dare rinokubata nemhosva yekuti wakaeka une mari yawo yakanga iri pa190 yawakazoisa kuona nezvimwe mafertilizer nezvaichi wachibva waisa pa290. Mune makosi here enyu amazoseenzesa kumunza kudare nhasi? Mari dzamamuunza kukoti nhasi ini ndatoti sedare ndatoti aiwa wanopinda mahara hawabhadhari nekuona kuti ichembere asi iwo hauna kana tsitsi yekuti iyo ichembere. Ndo kwaunoenda uchindokumbira uchindobira huni uchindoweka zvese unoita zvese ende uri kubvuma kuti nditori nemari dzawo dzemafertilizer ndine mari dzawo dzechi zvese uri kuenda kuchembere iko. Saka hapana patinoona umbowo hwako uchifamba. Tati pane 290 tikati mamuunza nemari kuti auye kudare yamabhadhara yamakabhadhara masamoni wakabvisa mari wakabvisa 60 yesamoni. Saka cheda 290 ne60 350 350. Saka mombe dare 350 unofanira kundobvisa mombe kwavari inokavha chi makosi awo unoibvisa rini? Nokuti hatisi kuda kuti tikazotuma wakomana unenge wakubvisa mari dzemakosi ende unenge wakubvisa mari yamambo yekuti aramba kuteerera zvataurwa mutongo wataurwa namambo. 350 kana kuti mombe wotaura kuti ndinoda kubvisa zvakati. Hapana chakaipa. Ndomatongera maita. Tatotonga chitera kutaura ndipe iwo 3 months. Ndokokana ne3 months zavari kutaura nekuti mari haisi yanhasi kare chaipo akambopuhwa mukana futi kuchechi echinzi wobhadhara wakapanana madheti ekupera kwaJulayi akasazviita futi nhasi unokumbira futi 3 months. Mataura ari kuita murume pamutongo wamamba ane kakushora paari kuita sematongera amaita kungasi kuzviya nyaya yake kuti sematongera amaita ndipo pane kakushora kariko panyaya yari kuziva kuti zvendakakumbuka chemberi. Isu tinokupa une mombe aniti une mombe haana mombe ane mombe yanga zvitauri anzi handina mombe right. Ndanga dzisi dzakapera mazuva akarwara mwana wangu chirapisa mwana mazuva akarwara mai chivarapisa mai washaya wese tikatengesa mombe handina kana nemombe inorima izvo zvacho. Right. Tokupa wobhadhara 100 mwedzi wega wega mwedzi uno wapera wotanga kubhadhara $100 kupera kwaNovemba. Kana usina kubhadhara dare richauya rotora zvinhu pamba pako unenge uchiendesa through ishe wacho wadaidza wachipuhwa mari uripo wachitambidzwa. Chemo amataura kunokudaro kuti zvinhu abhadhara 100 yekutanga. Asi semunhu mazuva apera nhasi ndiani date 25 unondobhadhara 50 kupera kwemwedzi uno wozoti 100 kuita kuti tione kuti uri mugwara. Kana usida kubhadhara 50 wakomana vachauya vachitora zvinhu zvavo pamba pako
wachitengesa chikumbiro chandikumbira chokwadi nasi 25 handiti basa ra $5 5 days saka pa 5 days ndapota handikwanisi kuiwana $50 tokupa payment yako up to 5 inoita $10 days iye first 50 nekuti pachikwere chagarisa waunondoziva iwewe mbuya wafamba wega iwe unotozviziva kuti aiwa wakangoida kuruka saka kusvika musi wa5 akanga asina kubhadhara 50 iwe moyo motaura kuti dare rosimuka ronotora zvinhu kumba kwake 5 November. saka unenge wauzobhadhara up to 5 of each month. Okay, chisimuka imene ndingotaurawo padoko tiri kuti mafetirayizi here unounza ari mafetirayizi ayo imafetirayizi ayo aibvuma mwati ati anokuunzirai mutaurire kundinyepera uko kutonyepa unonga akasounza achi kurima foya izvozvi haasi kurime kumunda kwakeba uruzvizwa haasi kurima kumundaba munda wake wadondo uri kurende kuminda kwamwe chibhadhara muri kuona kubva kwaakaite kwangu uri kurime kwewamwe kuchitize kwangu wakwende kwamwe uri kubhadhara ini kwangu ngandipe mafetiraizi yangu 4 anounza mafetiraizi 4 asi yauya mudare ndeyewo kana asina kuunza munombounza futi emafetiraizi woona kuti wabhadhara mafetiraizi awo atiri kuti uye ikanga yauya kuno akubhadhara zvinhu zvakawanda nebadarangu netambudziko nazvo handishade kusiya ba ngokuti tauye kuno ngandipe mafetiraizi angu nebadza netambo yangu yemombe mwazvizwa ndiyo muzvinyore ipopa ngekuti uri kundinyepera makore mangani mitambo yacho kana kuti ndakaboiona hanzi yakatorwa ndo pari kuramba manje chisimuka imende zvakatorwa newana handisi kuziva handi mwana wake chisimukai kauda kuya wangu